Hayi. Iwe ngani? Baby. Baby. Murume tangu nzinoboa. Baby. Sweet. Ukakweza kudhara iwe unoboa ndosandinisikada kuti umwe dore izvozvo. Tendi mudiwa. Ndiriboa mukaboa. Mushaurise mudiwa. Ndiriboa. Iwe ndisanomuka kani. Utiko. Muka kwaedza ndindakati nongourara here. Alright, wati? Tsara nyaya yako. Zvazvinoitwa here. Wati? Wakaboa mkazi. Soro kutema babarazi. Ndozvaunoboa here. Enda kutoenda mashops ndokutengera chii? Oenda mashops? Wata kuti umonika sadza wangoti moni. Kasadza, ndakasadza. Okay, ndobika. Babarazi, Ndobika. Anda madore. Pepe unozoti handigoni kubika madore. Dzidzira kantendi. Wataura zvimwe zviri easy. Sechi. Ayo madore. Ayo bekana matemba, fine. Nditira zvimatemba. Alright, saka ndakuenda tafura ndika. Bochenda ndaramborare. Boa here. Ayo kana, it's okay, fine. Saka tafura ndikwana mama. Oh, unaenda mama. Pane zvikuru zvangu zvandomutoreko. It's okay. Alright. Iri bondo kona time. Iri botendi ndiyo. Ndasiya pabeka. Atendi kani. Tendi no boy. You hope kan. Tendi kan. Dine hope kan. Tendi no boa kani wewe. Ndakurara baby. Watudzokere. Mai. Mude. Kumude. Chiko. Yara lichi. Anofika kamusumona anofika. Kufika kuni basa riko. Aiwa, anofika ke. Ko wakazoro wakapfeka here wo. Aiwa mai, kuchiko chamunditira. Wakazoro wakapfeka here? Mukadzi wakaenda kumashops adarika nekumbokongu wachitondudza kuti mama ndikuenda kumashops kuda kutenga. Ndengenda fika, ndazomana anofika. Iko. Wapfeka iko choda kufika. Nofika kana mai. Wakazoro wakapfeka here iwewe. Wakazoro wakapfeka here. Muchasei mai. Muchasei kunyarara. Mai, zvicha mune muchiite ichi mai. Chita chekuti chiko. Musukuona kuti makore afa mbiri mai. Zvine basa rekuti makore zvine basa rei. Ai, musadaro. Makore zvine basa rei. Makore age difference. Ine basa reko. Anti mukadzi mwana wenyu akauya. Mukadzi wako atoenda kumashopu atondiudza kuti iwe wakarara. Ndosaka ndauya atoenda kutsvagira mamheno madora machi. Mama ati kudi. Kana ndatopinda muno magubhezi zviri kureva chii? Chicha chetaura. Wakadzoka. Zvine basa utononoka ndiwe anodzoka kauchitononoka ndiwe. Kudaro. Ngazouya game rapera. Kudaro. Kautononoka ndiwe. Hapana kuti kudaro apa. Pinda muzvibisa. Sikwedera kuno unopwanya mudziyo yako iyi uzotanga futi basa rekuitenga. Chiko newewe. Jay. Jay's mom.